Matiko mambili. Matiko aneko Harare kaita sei? Bulawayo Harare vanokanyanya kupfava Stereki. Nenhau iyi. Inhau yemari dzimwe dzemaBond, dzimwe maBond. Saka dai ndakaenda kubulawayo kundikuona hakuna kana chinonzi Bond. Muharare muno ndimo mamasarira. Muharare muno ndimo maakasarira. Kuenda sei akasarira muharare? Vanhu muharare akuita sei? Zvinhu zvandaingotiwo apa muvanhu vari kuita sei? Akuita sei? Vanhu vari kungonhikiriki nawo. 50 cents yako Billy. Waita basi. Aiwa magona. 50 cents yo. Samati 50 cents verenga. Unozoverenga 50 cents. Ndo 50 cents emuZimbabwe. Saka Harare kuti muZimbabwe Bulawayo kusina mari idzi. Sure. Saka Bulawayo ndakabvira even last year ndichungonzwa zvakada kuvava kuti kune mumwe munhu akatobvako futi akatanzi kune marands nemaUS watotanzi mari diki kubulawayo ritori $1 US. hadzidiwe kubulawayo. Bulawayo ndikutoshamitsika kuti kokunokuinda zvanyanya kudai ndingotiwo pamwana apa makura baba nehanda zvandatonikirikina ma50 bond amchadi vari kumbare makara Mbare. Saka paitwa sei Harare. Mari idzi manje idzo dzakatobata idzodzo manje dzakusatotenga. Manje udzisatenga. Apa unenge wakadziloadha mumba mako? Aiwa maBond andolodi. maBond ndo mari dzandaitoshandisa. Ndaitomboda kutry kutochengetedza dzimwe dzedzi. Saka kuti vanhu vemuharare vakapuza? Muharare kubvira last year. Kazaisi last year chete. Even last year but one. Ndaingotoka kungozvinzwawo kuvanhu ainikiriki but ndisingazvitoro kuti ndingotiwo mari inongoshanda inodidi butwo ndinowamwe ava vanenge amegulesi wangu iro akatobva kwacho tanzi kwadi kubulawayo oende kupi hanzi mari atoti mari hombe mari diki $1 US kwete izvi tanzi nikiriki dzanzi hakuna. Saka wakanyanya kupfava Stereki vanhu Harare vanhu tokanyanya kupfava Stereki. Apa ndando mari dzemuZimbabwe? Mari dzemuZimbabwe zvadzo but zvinofanira kungotora Zimbabwe yese kuti imwe side iriko imwe side hakuna. Right. But iwe unoti chino yekuramba kuitwa mari zviri right here kuti zvinhu zviri bo? Ini kwandiri zvinhu zvinenge zvisiri bo, zvinhu zvinongodawo chete kubatana kuti vanhuwiriranayi kuti zvinhu zvese zvinihirikine zvinhu zvisungunuke musungunukiro wanhu ane mhuro vanhu ane munhu wese awane kutenga because hazvikunakidza ni? Hazvisi kunakidza papa kuti mwanyango uchinzi une imwe yacho ari kwapa munogona kuona yehope yakadai ungowonzwa wakuseni kuti hanzi haichanhikirikina. Apa unayo apa wanhikirikina walosta inenge yalosika inenge yatoita losi. Saka poitwa sei manje? Tingoteera ikonomi yacho iripeyo tingoona kuti tichasvika kupisa hatizoziye zvedu but zvamai manje zvakadhakwa. Zvinodhakwa tichiona kuti mari yacho yakutanga kuramba ikutorambwa yakutongotanga handiwa uchatoidawo futi ndakakupa ma50 bond nomatambira bond handichatonhikirikinewo because ndazviona nhasi ndatenderera ndikadidi ndakutoona kuti mari yakutoda kutopinda pazupo pana pakanzuru ndopa yachangotenga chete yachangopinda kumwe kwese uko haichatodiwa kumwe kwese uko ndongosingatozive zvako atodiwa hawachatoita apa nezuro waitambira mari idzodzo ndopa ndakapedzisira kuitambira ipa mangwana makuseni bva wanzi ndatotonga kutozvinzwa nhasi makuseni. Saka waita sei pawazvinzwa apa wanga nezuro waitambira mari idzodzo? Ndopa ndachida kutotanga kutodzipinda ndichitotanga kutodzinzwa ndibva ndati ndichambotango ndafamba ndati but mese pacho mandida kungofamba konzwa kana kamwana kadiki kachoti 50 bond Haachadiiwa chichi ndichingotoo zvangu ndichipfuura kwandikuenda ndichingoti handichanzwa mese pandinongofamba une ndichingodzoka but for sure zvandichitaura kamwana ikaka nezvachididi ndingoona mari iri kutoramba ndangoti mari yatongosarira kanzuru nemashopu mahombi. Saka nyika yacho yaoma apa ndinawo ma50 bond hobo $3 kutongoenda nekana kukanzuru apa iyo ndakuti ndakupa hauchatomade ndinobva ndatongoenda nokukanzuru because ndikatoona chedu kuti ndinapinza mumba ndotofunga kuti ndotoona kuti handitonotenga chimwe chinhu
ndototaurapinda mashopu mahombe vanenge ana OK nana TM ikoko. Ko iyo wakabata aisifana tombogara mumba. Iya itombogara mumba iri kutongobata but chungoedza chete rutopfurira. Because yakaramba. Plaza. Yakaramba pa next week unogona kukudzwa kuti unogona kutonzwa kuti hanzi haichadiwa futi. Zvinhu zvacho. Atori mahwani. Maitosvika kupi kwa? Ngoshinga ndi? Pazvikurwadza. Aiwa zvinotorwadza. Because pamwe unongoita business rako uchitambira mari idzodzo. Business pamwe unongo akatorongoti utiwo ndakuzomuka ndichidai ndichizvo plus pakadai. Zvatodhakwa. Zvinhu zvese zvazvadhakwa. Pakaipa mukomo. Mahambika. Mahwani. But otherwise zvese boy. Zvese boy. Zvinhu zvikufaya kusaidi kwako. Mbichana. Asati zvanyatsotogovo chaizvo. Takutonopinda kaDecember kako. Tinoona kumberi ko kungotendawo kuti Mwari Baba nevadziva tichengete tione kusvika kumberi ikoko. Okay. Saka munoda kusvika makore mangani? Munoda kugumira pamakore mangani? Pamunoti apa aiwa ndararama mari chinitora izvo. Ndakasvika kana kuma-8 ikoko, 8 chakuti. Ma-8. Boziwo kuma-8 pamwe unenge waitawo muzukuru ndongewo Mwari wanhirikina. Usisizo wamwe kuti tiri kuita vedu vana but vedu vana unofanira nokuonawo vana vako vazukuru. Vazukuru ndo makore achewa manhiri ekuti unoonawo muzukuru unenge wabhuwa kungono muzukuru wako kungono muzukuru zvese zvasisina basa. Okay, saka ndo pane shungu dzede nakuonawo muzukuru wangu mwana chichi zvese zvikazoitika ndokazodidi nangoona kuti chete ndasiya vazukuru kwandadii zvese maenda zvinhu kuningi manje hazvidi kunonokwa kaizvi mune muchinonoka ka mai makanonoka manje mune muchiita muchikura vazukuru kuti munozoona sei zvinoonekwa manje mukunonoka kamakuroni. Aiwa zvimwe zvacho tendekagadzirisa sati ndisikangoti fambe zvetitingoparidza zvikudiki uzi pane zvimwewo zvatendakatoitawo kana kumwe kusaiti nekudidiyo. Alright, but hapana chataona so far. Because zvinhu zvada kungoonekwa tokuratidzai kana nda kungoona kuti zvasati zvakudidi nomborambo ndakangosunga but zvemwana izvi zvinoda kuratidzwa handi zvinongooneka zvegere zvemwana ndozvoonekawo pane pachizikanwa. Handi kana nhingi yangopo zvinongooneka here zvinomboda kuoneka plaziwo kana ichinonokawo chididi unofanira kutobatwa masaidhi akatoti 1 2 3 kuti umwe unenge wakavigawo imongoziva kwamunoziva ikoko kwabate ikoko ndokwandichazonga kuti uku ndokwandikiri kwabvira chichi uko vanobva vatongosunga chidaro. Usaka munechibata 2 masaidhi kana kubata kana 2 zati kunenge kwatanga chete ndokwamunomhanyira vondoka chitoko chete chakutoya chitoningirikira. Okay osaka imi mangotiya kunenge kwabvondoka chete kwatangisa mahwani ndokwamunomhanyira ndokwatoningirikira. Alright because time yacho yareba mudana. Aiwa time inoreba because nguva yacho izvezvi tofanira kuita kuona maresults mai saka pazodai but hapana. Aiwa zvimanhirikiniwo izwa zvinozongoonekwawo. Okay, aiwa takangomira kunenge kwabvunduka makuroni kwangobvundukawo because hazvizikanwi pamwe wacho inini wacho handizvari kuti wacho handikuwana vadi pamwe ndiri right pamwe ndikusangana vanhu vasi right zvese zvinongotenderera tingazviziva. Aiwa hapo saka tangoto kwabvondoka chete koko ndokanhirikira ndokunenge kwapinda machena. Okay, but handifunga pachichabvondoka muchafara adika unotofara because toona kana vakadzi futi vamazonomo asi straight vanogona kutora futi chidhura mwana asiri wako tinongoningirikira sevanhu asina. But munongoenda kwaTinashe Mugabe ka handi munoziva Tinashe Mugabe zvinozoonekwa pamberi munokuziva kwaTinashe Mugabe ndozofamba ndichinzwa kwekuti unoratidzwa kuti mwana ndiwako kana kuti hasi wako
inoitwa maDNA kuti amai acho angu ari sebhozi amai acho kana ari munhu ari fasa ringodai ndo zvinozorakidza kuti tiende ikoko timbofambira zvinhu zvakadaro. Okay. But chakosha ndechekuti chi ngachimbotanga chabvondoka ikoko ngachimbotanga chabvondoka kera ikoko ngachitanga chabvondoka mozotanga kutaura tanga kugadzirisa ngachimbobvondoka tozotanga kutaura after chabvondoka iri bo.